Zwa August mwedzi watakupinda izoro rinozikanwa zvinji nekurangarirwa kwemagamba kurangarirwa kwevashakabhu vanhu vakatisiya hama dzine dzakafa kare kazhinji dzinorangarirwa muna August zvakare mwedzi waAugust ndopanorohwa makuva ndopo zvakare panoiswa matombo matombstones pamakuva so nhasi tamboregai timbouya kunoku kurugare kunogadzirwa matombo timbokurukura nevanoita basa rekugadzira matombo timbonzwa kuti zviri kufamba sei kwavari aiwo ndichida kutendai mhuri yezimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi zita rangu ndinonzi Uncle Saint ndichitoti muri sei kumativi mana enyika ehe so nhasi tatirega timbouya timbokurukura nehama dzinogadzira kana kuti varume nemadzimai vanogadzira matombo pamwe nekutengesa timbonzwawo kuti zvakamira sei panguva ino patiri kuona kuti vari bhizi kugadzira matombo zvichigona zvinokonzereswa kuti vave bhizi nekuda kwemwedzi waAugust watakupinda aiwa huyai tizozvinzwira huyai tizokurukura nawo iye zvino ndagara pasi neumwe wevanoshanda panapa kuita basa rekugadzira matombo epamakuva vatoda kuti timbokurukura navo timbonzwawo zviri kufamba sei pabasa pavo ehe ndina mukoma wandiinawo panapa mukoma makasimba here tiri nani ari sei mabasa andii habheta bheta chekutanga ka mhuri yezimbabwe vangada kutanga zvava kuti mukoma munonzani uye kunoku tiri kupi kune zita rangu rekuberekwa zvanzi Stephen Dama kune kurugare kurugare mukoma mune makore mangani ekuberekwa 25 years mane makore mangani muchiita basa rekugadzira magranite basa iri ndane 4 years meaning kuti makatanga mune 21 years andi aiwa zvinofadza mukoma mukoma tikuona panapa pari kugadzirwa matombo and pariratidza kuti pari bhizi zvakanyanya kudarika dzimwe nguva dzandombodarika nepanapa ya ndizvo chaizvo kana takupinda August so nguva panoita bhizi ndopanofamba basa redu baba handiti kureva kuti vanhu vazhinji ndopavanouya vachiisa maorders vachida kunoita matombo pamakuva vanhu vange vachiva vachiisa madeposit vachiisa maorders kana August asvika then vanenge vabuda sevakukolekta vanenge vakukolekta allright allright kureva ndo pamunotoita bhizi zvakanyanyisa mwedzi uyu ndowatinyatoita bhizi handiti so what do you understandiwo nenyaya dzakaita sedzekurova makuva I understand vamwe vanotoya vachiti kune guva ramudhara ratoda kuti mutigadzirire so munonzwisisawo chii panyaya idzodzese zvaivo zvinonetsa kuzvizwisisa zvaizvo allright but isu zvedzi vatongoita ka tongogadzira matomson then tongovaprovisa zvinhu zvavo zvavanenge vachida sikazvekurova makuva vanenge vakuzongorova vanenge vavegawo pachivanhu chavo allright vanenge vakuda kuta zvakasina handvelin vatovanenge vakuroaidza makuva but kedu vanhu vakada matombo tongogadzira matomson avo then tovasaplai oda yavo allright so zvinokutorerai nguva yakareba sekugadzira dombo kugadzira dombo kazhinji kacho zvinodhipenda nedesign yacho design yedombo pane mamwe maflati aangori simpsimpaaiwiki raita seringe rapera then pane mamwe mahombe anenge akutorawo kana 2 weeks kugadzira allright allright saka imimi panapa munoshanda muri vangani netimu yenyu timu yedu panapa tiri 6 muri 6 allright kureva kuti munospecializa umwe anenge achingoita matombo epamusoro umwe achiita repa umwe anenge achicheka matombo kozita umwe anenge achiita inonzi polishing aizoita vakomana vanenge achimbopolisha polisha umwe anenge achinyora umwe anenge angori pasales angosiyanasiyana madepartments allright allright so matombo awa munomatora kupa matombo aya taimbovahodha kusouthern granite ichitungisa now pane machina ari kusupplya nzvimbo yatiri saka takuwaona padhuzi munongomaona padhuzi because pane magonyeti emachina anobva kuna namutopo chichi saka ndio anenge achiva achisupplya area inoya allright kungovatora around the area allright kureva kuti vanonomatora uko vouya navo vokutengesera ioko ndizvo allright allright so matombo enyu anotengera pamari matombo edu
pane mafuta acha maflasero ro aya ndima 270 aya ore rese rakaperirira eh ringe rese rakaita sei rakapera oh 270 eh all right kozoto rinodhurisa ramunoti airiri ndo price yepamusoro ri more expensive ah makombano dzirani mapresa akasiyana siyana ore iramona hombirira pa ore iro kananda gara ndire 3000 zvauri kuti pane mamwe atori more Alright, ndinda ne material yaniko shandisa dzinokura kwarenge rakaita dombo. Alright, $3000. Eh. Alright, saka rakaita zero rendo ema 2 weeks mchigadze. Eh, ngati sama 2 weeks chigadzira bosi. Design yacho yakakura sikano pinda material yakaita sezvakawanda. Eh. So mukudzidzira basa iri makatora nguva yakareba sei kuti mudzidzire basa iri. Ah, tinongotakatora about 45 months. Alright. Tengo uno vangu achiita tengo uno nemazvo. Kudzidziswa then ndakapedza tane experience yekuona kuteka nekuita sei nekudesigna. Alright. Pane vechidiki vakagara iyi. I'm happy because muchiri wechidiki ende makazvitanga muchiri mudiki. Pane vechidiki vari ikoko location. Vamwe vakutoita zvemutoriro, vari kutoita zvemadrugs, vamwe vari kutoba. Mungada vapo advise kuti kudii vakadaro alright alright tingangoti zvemutoriro nezvemadrugs hatingambozvikurudzire makatarisa pakuenda kwedu panapa ka mostly vanhu vari mupledi vemukati murugari ekudikiwo maizi vati kukora chitasei vabati neapo vachidai tidai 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 tida kwabuda chi yaidzo dzemadrugs nekuita sei nekuva mutoriro Alright. Kazvimutoriro hatingambozvikurudzira. Handiti. Especially kana mabasa muchikwanisa kutomboshandira nemaoko enyu kudai. Handiti. Pane vamwe vangada kubatai. Vari kutoti vanga vachitoshaya kutoti matombo emakuva tomawana sei. Vangada nhamba dzenyu dzizere makasunungurwa kumbovapa iyo. Ratitenda. Alright. Tare kambani yedu inonzi Dama Granites. Alright. Kona badzangu kuti 0779258659. Alright. Kana kuti dzimwe 0773080730. Alright. Andini. Aiwa madzangu ka. Ndoizoti muri iko kunzo uku mune makuva muri kuda kuti munge muri munoshongedza. Ringava gwara baba, gwara mai rehanzadzi, budhi kana sisi, rasekuru mbuya. Aiwa. Ava ndovanyanzvi pakuita basa iri vamunongoita kuvabata panhamba dzavataura idzo nhamba dziri pascreen moplesa yeorder chekutanga handi mati munopiwa deposit moita basa on collection munhu odi opesa balance vari kutaiwa matombo enyu mamwe anotora week even 2 weeks basa rine ratodi rine ratopera so ndokwatai tichimboya tizombokurukura chikuratidzaiwo mabasa ari kuitwa nevamwe tiri panapa ndo zvatiinazvo nhasi aiwa imi makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreeni muchitizivisa kuti munofungei nezvemavhidhios atiri kuita mazuva ano from uncle Sam the only Sam uncle nescientific crew for not it is much love and god bless Kana mazogara, kana mazogare, mamutare, ayo avandova nechimuti zvamai manje, ayo wa fit and go ndo shasha, kana paripanya ye suspension emotikari. Zvakare musinga kangano kuti tinoita zvakare press fitting, tinoita zvakare wheel alignment, ayo wa tichitengesa zvakare mastering racks, ayo wa kutaura unyimwa mbaredzo kumusana, zvaunogona kutongoita iwewe kusvika panamba 18, 3rd Street, mamutare, emu moto moto umo, ayo wa iwe obo watu nozvionera wega usafambe nemotikari iri kuita sengoro yave kuda kuwa aiwa famba nemotikari yakasimba unotemba kuti kana toenda toenda zvinongoitwa badzi kana suspension yako yakasimba uye suspension yako inongosimba badzi kana ichinge yagadzirwa ne fit and go